Wara ni machinda ini. Ndakutana mvura ndakaona munhu ungozi uyo muri kuona uyu ini ndakaenda pena ronga 2009 October 23 handimuzivi kana mubhuku mangu harimo asi ndakashama wakabva auya kumba kwangu ari mangwanani kuri kufesa mvura. Zvino muchinda uyo ndinogara naye kuita uri pabasa ungadai anga aripo ndandiri ndega. Wakati go ndikati pinda, aibva apinda mumba ini usu handihuzivi. Ndakandoti munhu pamwe uri kutsvakawo pane zvaari kuda kutaura. Kukazi makadi ndikati mwenyu pamwe hazivi ba kuti tinoita sereka ndimutaurira kuti next time akanga akuuya watouya munzvimbo yamutasa munoitwa zvakadai. Wakaramba kukazi ini ndinoziva kuti makadi kukazi zvese izvo ndiri kutaura munombozvizvi wanga ine bhachi rake raakadarika kukazi zvese ndiri kutozviisawo kana kupolisi ningoenda. Ndakabva ndaona kuti asi manenzi ari kutsurwa asi pane chondichazwa kani mwoyo wangu wakati inini handidi noise handifanirwi. Ndakati Mwari natete kuti wakakotswa uko ona inyaya yacho mumhepo handipindurani nezvakadaro. Ndakaramba ndakanyarara unga zvandinakira si zvandigumburisa maningi. Ataura dare ndakabva ndati ini ndaakubuda muno kukazi buda ndingotosara ndimugara. Ndakabva ndatora mastepsi kuenda umba ndinorara ndibva ndapinda kusvika pachikumbariri pekutoti ini ndakamira panapa iye utori apa wabva abuda wabva ateera. Kukazi iwewe asi ungopisa ngebute ka inini ndinonamata Mwari mupenyu zvino wakanonoka ndiwo akatengesa nyika ino iwewe. Ndakati tete risina kuti amuruzvizwa here namusika wani. Ndikati pindurai murimi wari kumhepo inini utengesa nyika yasekuru Pfete. Kukazi ndabva kuna baba wangu, baba wacho ndiye ona Kazenge nasabhuku tatopedzerana zvese. Uri aniko muno? Ndakabva ndaramba ndakanyara. Ndiwo masoko ndato ndiyo nyaya yakaitika iyi. Ndakabva ndishaisa hope handimuzivi. 2009 October 26 ndakaendeswa kupena longa iyi. DA Kapenzi ndiye wanga ariyo. The late chief baba wangu uyo takaenda tese na baba wangu uyu uno mupenyu uripo uri une umbo. Wakabvunza yakwazenge ndikuti muri kutora muzvare uyu muri kuda mugarisa papi? Kukazi waibva waringisa mepu yepena longa iyi. Kukazi mustraven farm. Kukazi inemi mwazenge natiduzuzwa kuti mamuendesa kumagamu. Ngoda kugara mustraven farm ndiyo nzvimbo yake anogara. Zvino ndiyo nyaya yakauya. Munhu uyo ningoziva, munhu uyo ndakatengesa ivhu rasekuru Pfete unomuziva. Na baba wake ona ndiyo wakati na kwazi nasabhuku tapedzerana wakatengesa nyika iwewe. Ndofunga ni matsamba nemunhu uyo ndakatengesera nzvimbo yababa sekuru Pfete wari chirowa newari binga guru. Ndizvo. Let's go. I'm sorry, wose. Don't pass mom cooking. Ndakaona mwana asvika mwana wangu arapo akati ndapiwa 3 days nambuya yekuti ndibve pamba pandiruka ndopamba pangu. Ndakabva pamba apa nemhosva kuti ndandisakwanise transport yevana toenda kuchikoro. Saka ndakaenda padhuze pekuti vana vangu vakwanise kuenda kuchikoro ndibva ndasiya mwana. Saka akati ndanzi nambuya ndiri kupa 3 days. Kana wakundikana
pa3 days tiri kubvisa pamba ungowasvika kumba kwangu. Saka ndo pandakaenda ndikwaitonai ndikatora mwana ndakadarika nekuporisi ndikasvika nzaa nyaya yako haiite kuti tingaibhukedu sezvo tichikuziva chienda kupi kwacho kwauri kuenda wozotiudza kuti zvafamba sei kana kwaita noizi tozotangira ipapo. Saka ndakasvika pamba ndikatora mwana uyu ndikati ngatendei nepasabhuku kuitira mangwana. Ndikadaenda nepasabhuku sekuru sami ndo sabhuku aripo ndikati sekuru ndine nhau yandinzwa kuti mwana uyu ari kunzi ngaabve pamba nemhosva kuti hatizikani munomu. Saka ndada kuti tisvike kwambuya eshe tinzwa kuti nhau dzadziri kufamba sei. Ndambuya eshe pavakauya imba chayo yavakasvika kugara tisi takaivaka isusu. Ndakapinda mazingeni 2007 akandipa munda dio sekuru zingeni ambuya hondwa ndimbuya hongu ini nawari kuti handizive tisi takavaka imba yavakasvikira. Saka takabva tabva pasabhuku sabhuku akati ini ndiri bhizi plus ndiri ndega mbuya wako pano havapo saka endako. Ndokubva ndaenda kuti kwambuya mbuya vakati uyu vamuzivawo ndandisiri ndega zvikanzi kana newewo ndakucherechedza. Chibva tapinda mukicheni mavo chibva tagara ndikati ambuya undona ndauya kudai soye ndava nenhau yekuti makati mwana wangu abve pa3 days saka ndauya mati hamumuzive ini nokuti hamundizivi ndo nhau chete. Saka ndakangowabvunza mubvunzo mumwe chete panhau yebute yavari kutaura taikurukura pavakatidzinga mumba ivo vakaenda kutora bute kwotanga kumwa. Ndikati mbuya inini handiite zvebute bute renyu ranonoka chete ndo zvandakataura bcause vaimwaya bute kuti tiri kutaura tese. Saka chandinoziva pachivanhu chedu isusu munhu kana achiisa foja pasi anenge ane zvaari kurerera nekutaura. Ndozvandakati aiwa mbuya zvamuri kuita izvo tiri panhauro dzatiri kutaura zviri kupesana. Handina zvizhinji zvandakataura, handina kutaura zvokutengesa kwenyika handina nyika yandinoziva yavakatengesa. Vaakundigadzirirawo nyaya semumwe ina handisoye muno. Handina kuvatuka mbuya. Ndakaenda nemwana sabhuku vakati ndiri bhizi saka hakuna umwe munhu andaikwanisa kuzoenda naye ikoko kwaitonai. Murume wangu anogara reason yange hiyo kuti aziya pana makasuma azi hamunosuma hamunoyamba kwangu kondisuma zita ndiye Heleni Musimba aza mnakuya kondisuma iwe kuti mati munonza nini Basi kumukokeri Musimba na mukokeri mukadzi wandakaroora inini mukoma wake ndiyakabereka mwana. yanga musumo wechii munoyamba kwangu konditaura kuti makasiya mwana pa iwe wakataura kuti ndakusiya vasikana ndakawadza sabhuku sabukotapana sabhuku asi sekumusani sabhuku aripo anozviziva kuti ndakasiya mwana. wasumati tasiya munhu pamwe panounza pano hapasina vanhu varikugara poonekwa pane vanhu vanobvunzwa kunzi yako makugara pano bcause ndo basa remasabhuku kane mazishi Ndakasiya kutaura kuti ndasumuka ndasiya pamba vahanda kumboenda uko ndikusiya vana nhingi so that vanhu vakuru vazobvunzika kuti akoima akugara apa ndiwanani apa nechakashayishika choti maybe havana kukwanisa kuudzana vese asi nini pamutemo sabhuku ndakavazivisa kuti ndiri kumbobva ndikumbosiya mwana ari pambashi. saka ishe pamutemo futi haana raiti rekubvunza munhu ari kuona ari kugara asina kutsviswa soko racho. ndizoziva ishe havatumere kana mapurisa avo kana mume avo vakaona pamba panzisina munhu paane vanhu havana kodzero here yekubvunza unobvepi kumusha urumba kuna madzijeni masabhuku vane basa ravo ndiri sana ini ndaifunga zvamaifana kuita in the first place
Zamakaita zvakaratidza kaelement kekushora. Because what you're supposed to do, I'm supposed kuti pamakaenda maendera makaita una sabhuku kuti ndasiya mwana. And mwana wobva yako kutaurirai zvakakutaurirai. Maifanira kunge makatoenda una sabhuku kuti asabhuku. Nyaya yedu yatakataura iyai yadzoka futi mwana uri kuti zvakati. Munhu angaine mararamiro ekuenda kuna Ishe kubvunza nyaya yesabhuku. Kuenda kwakaita iwe manje kwakaita kunga confrontation yekuti kakuita kaelement kutonga kushorana things like that. But handizvo vanhu unofanira kugara zvakadii. Pakuenda kwandakaita mhosva yekuti kwasabhuku ndakasvika vakandichienda ivo mbuya vangaudza mwana kuti pa3 days unge masvika. Unoderera mama ndaoteerera zvataura ndati inini ino issue yako yanga iri pekuti mwana adzimba apiwa 3 days to vacate. But inini ndinongoti issue yangu is about procedure. Handiti kuti iwe kutaura kwakaitani sabhuku handiti pawakazva mwana achinda kupa 3 days kuti ubve pari pamwe iwe wakafanira kungobvunza kusvika kutunani kuna sabhuku kuti asabhuku nazwa mwana ari kuti ndapiwa nambuya 3 days kuti ndibve kuno because hauna kundidii hauna kundisuma because munhu aifanira kunosuma Ishe handiiwe baiwa akaona pane nyaya mufa aifanira kunosuma Ishe ndisabhuku handiti saka ielement yekuti sabhuku handiti paakanzwa izvo vakataura izvo ndiye aifanira kusumuka haana kukwanisa kusima ndokupandidambidzo ndozvatokutaura kuti maybe sabhuku whether akarwara kana kuti angazorwara but the issue the reason why asina kusumuka is because akasvika kuti nyaya yangu iye ndatangirwa. Saka kana akati nyaya yangu ndatangirwa kwakusikasvikiki because anenge achiziva maybe mashandiro awo kana magariro awo kuti wanoshanda zvakadii. Saka but anyway to me it's not an issue. Issue yokuda kukuritana chitu zvakaisa garai zvakadii zvakanaka kana tiri area ngatise ngatisumane ngatiemekedzane zvatodini. It's nothing else. Uitaura naizvo une masongo usikafanira kutaura zvokekuti atanga maninonoka kudira hautauri munhu iwe uri kuhungeke hautauriri mwana kwamutasa kuti inini fodya inditangire iwewe wakanganisa kuti ndiye isheyo nzvimbo iyi mukadzi yeyu ndiye munhu atokudza zvekukudza zviya kwenhalongo iwe hatikuzivi. Saka zvokuti anenge aitwa vachiita fodya here anga akutoona enemy iwe wasvika anoisa fodya pasi. Saka iwe kamuti iwewe zvenye zvefodya zvimakanonoka isisi tinotora ati tisiri handiona kunyazonzwisei ukapindirana navanhu vakuru language dzakadaro nzii ndaitokutsvaga ndanchikushaya but hatidi unhu mambo ati katigarisani in respect this woman handiti ndiye isheyo nzvimbo iyo zvekuti imi muna isheyo nzvimbo iyoyeyo ndiye mai valapo wakudzei imasikana neni ndakaumbwa nemurume umwe wakadzitiwa unogara nondoana ana murume uyu mukorokoza no ndekaichisinira zvichokwadi pamberi pamwari itai unhu kwaho imusekura muzi zvikuitika tetemusekura zveneni baba wacho azvinzwa regai nditsanangura iye iyo azvinzwa kuti toda unhu hwakanaka munzvimbo hatina kukuza ndunzwa ende munogara zvakadii zvakanaka. Ini ndingoti sabhuku mupe chiremerera chake Ishe mupe chiremerera chake munogara zvakadii zvakanaka ndo zviri important. Ngapasaitika element kuita sei kusaizana akasi right ndo kanozosvitsa kupi izvo. But anyway pamusoro uri kuda kuchiuya kwamba kunyoresa zita rake from 2009 handikuzivi futi handiye uyu wakatanga kugarapo wana wacho vanochinja kugarapo haparimwi hapana neumba iripo kundoona kachiutsi basi wachienda kumakorokoza wamwe wadzimai watatu wakati mbuya ndoti sabhuku ndakamubvunza katatu apa kuti 3-4 times kuti ningondoona chiutsi ako hapangaona kuti pangogara vanhumba makorokoza
Alright, ini zoti azvizwa it's okay. Tiri kuti wapwere wenyu dzidzai kugara nawo wapwere ndo zvaunoita wapwere kana matora pakashaishika itai sei gadzisai asi chatiri kukurudzira chekuti wapwere wonga uchiziva kuti ndiani mukuru ndigogo wedu handizvo ndimagogo wedu magogo wedu ngatimuite sei ngatimuremekedze handizvo ndiye muridzi wechiko ndiye akaiswa ipopo nachifamba usikwa saka isusu kana tikada kutozwa nyaya dzeuko ndiye watinobvunza iye iye magogo iye ndiye watinobvunza iye hatina motomboenda kuti iyeyu ndiye anotitaura kuti handizvo saka tingoti isusu ngatite sei ngatigare zvakanaka kuti inini ndisunguke mumwoyo kuti nditore peni yangu kunyora zita rake wakati handitongwi ndiwezve ningoda kuti andichenure izwai muzvare ndati chii muzvare mupwere imimi handimi munonyora munhu ndipinza mubhuku ba ndisabhuku handizvo saka imimi chitaurai sabhuku zengezvi anyore mwana muchi mubhuku ogara zvakanaka then iyewo mwana kana uziva kuti ndakakanganisa ndiye uchaenda kuna magogo kutaura magogo sori magogo ndochi muzvare handizvo ere muzvare ndizvo zvosaizvo unouya raitidai